pekuti inini ndagara 2 years ndisingazive mukadzi utingoti 8 months ndakagara kubasa ndisingazive mukadzi ndichizvichengetedza kuti ndichaona mukadzi wangu orara nini 2 weeks pandakutoti pa 2 weeks paipa ndakutanga kunyasoda mukadzi 2 weeks dzese dziri kunyatsotandara pa 3 weeks ndopatatanga kuti takutanga kunyatsofara nemudzimai wangu uchitaura urwere. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Charana Mukoma Knowledge Mapunga. Mukoma Knowledge Mapunga vakasangana nedambudziko ravakasangana naro. Mukadzi akatisa akatorwa nehama mushure mekunge vabata mameseji mumafoni. Saka rega nditaure naMukoma Knowledge tikurukure vanyatsotisanangurira nyaya yavo. Makadiwo Mukoma? Ndinana mai vangu makadiwo zvinhu. Ndiraiti zvangu. Kuri seiko kuno? Kuno kuri nani? Andizi. Dambudziko chete randakasangana naro ndori kundidzimba zvakanyanya. Kuveitizeko amai naiva mushapakanaka kudai. Amai ndakashaya ucha vakashaya panapa. Zvese vaiwana avaigeza pano negreen bar. Zvese utimoti zvese. Vaigeza nemuirira. Andaiita svondo rese tichidya mavheji. Ndofunga zvipfuyo pangu zvakazara nyika yese inozviziva. Ndikuona katungu tiri kumhanya mari. Hanga dziripo dzangu dziripo 80 hanga huku dziri ma 50 something. Asi munhu wangomuka akadecide hake kuti ndakuda kusiya. Kuda kusiya. Asi inini ndakanga ndaziva hangu nyaya yese kubva ndichiri ku South. Ndine munhu akandifonera kuti Joani apinda mupamako. Ndabva ndada kupinda mumota, ndakatopinda mumota. Ndakati rega ndiende kuoga ndinomutema nebenga. Munin'ina wangu aibhiya kandi Mukoma amungaite zvakadaro izvozvo. Munouraya munhu kuita ngozi munopinda mujeri vanoita nhamo muchikuwadzira munhu zvinhu izvozvo zvakazara. Vakadzi vakazara inouraya izvozvo. Ndei kubasa. Ndakadzokera kubasa ndikagara ko 8 months. Ndagara ko 8 months ndiri kubasa. Ndakadzoka pamba pangu muna April, pakati pa April. Ndikagara nemudzimai wangu ndichita musina chandinoziva. Asi ndichiziva zvese. Mudzimai wangu ndaitorota hope. Ndaitogara nasekuru Joani apa, iye apa. Ndoti ndarota muchirara mese. Ndadaro nati asi hope dzinopfotsa. Kuda kuti munhu wangu ndimubate. Ndakagara. Ndichidaro ndakarota hope dzidzana katatu. Ndichitaura nawo kudai. Ndati ndikaita dambudziko. Ndichienda kuna sekuru waya, sekuru Joani. Tichitaura nawo yedu. Iwo nawo yawo yese vangu agara zvakanaka. Asarove mukadzi. Ndishuwa inini pfungwe kuti usarove mukadzi. Ndakaiona yakanakisisa. Pakuti ndikarova mukadzi avoda wabva sumuka oenda paane mhaka. Inini yangu ndoda ndibate vanhu asi ndisaponde vanhu. Sekuru Joani mavaitira upombwe nemukadzi wangu. Vachitana zvese ndaimuziva. Kusvika ndakavaudza secret yangu yese yemumba kuti vasebere padhuze nditi yemunyatsobata. Kusvika vakasvika pakupota vachiuya pawindo vachiteerera kuti ndine zvandikuita nemukadzi wangu. Mukadzi wangu ndauya neni kubva kubasa. Ndakarara naye 2 weeks. Ndarara naye 2 weeks mukadzi wangu inini. Pamwe pese apa ndine mabonde. Mukadzi wangu. Achipa ma excuses ekuti chini. Ekuti ndiri kurwara. Ekunyepa. Ndomuti tuone waitona ari manyepo. Panyaya iyi. Kusvika ndamudza masikiti ese emumba vakasebera padhuze. Vakasebera padhuze. Imba muri kuona ipasera apa yaFilipi. Ndio vakanga vakuitira upombwe manje. Nekuti vakanga vakundona inge ndisiri kutoona asi ndichivaona. Kama wenyewe wakamira sei kuna Joani? Baba wangu inini vasati vafa. Nyaya vaimboitsanangura kuti hatitori nawo kama naye. Nanhasi nyaya inotaurika. Asi paishaya anonyatsosimudza musoro kunyatsotaura nyaya yacho kuti papi nepapi. Ukama hwacho kuti uri separate papi. Asi ndiso dambudziko manje. Baba vakazotaura vakati amangwiro vaitonzi avabarise. Kuri kunzi vanobarisa taifanira vana vanenge ava kunongedzera hama yangu inini. Imwewo. Ndomataurira vaita ipapo.
Sasa daro paya ndakasebedza padhuze mombe mafiripi ndomakapata kuti aupombo ndaitosungirira mombe dzangu ndadzika ndasvika murukova kana ndoyambuka ndina nechekumhiri kumaplaza ndosungira mombe dzangu ndote zvinovaamo ndaiti ndichitofamba ndouya ndowa ndinotona mukadzi wangu achitobuda wachitobudawo futimo asi ndichiona ndaiti ndakamira ndaibuda musodzi ndisingachemi ndoona amai vangu vakutambura nevana vangu ini ndiri mujeri ndaidzokera ndinotora mombe dzangu ndoenda kubasa ndomuisa muchinjiko wangu katatu kuti Mwari achida kuuraya munhu onai kwandabva kusvika musi wandazobata nyaya ndenge ndine 2-3 days ndakakanganwa foni ndabva ndasiya ndasungirira mombe dzangu pabanguri nechepazasi muno mandinogara mabanguri muno machimani nechepazasi apo ndakadzoka ndichimhanya ndichida kuenda kwamugedhesi kunotakura uswa hwemufana huri kwamugedhesi wanowirirana naye ndadzoka kudai ndachisvika apa ndakaona mukadzi wangu andati ndafuti muda mupi ndakamubvunza kuti kuri kuenda kupi ini nyandaiziva asi ndakuda kuvaratidza because vainditiza ndoita mhosva kuna naatezvara ndonyenge ndisingade kuti ndiite mhosva kuna naatezvara kugara kwese naye ndisingamurwisi ndakamubvunza ndikati kuri kuenda kupi zvakandaenda musango apa paseri pebedroom pamikuona paseri pebedroom aida kuenda uko kunopfuura nevanhu kumafofo kunenge kupfuura nevanhu vachienda kubasa zvakanaye ndinoenda kusango ndakati kutanga lini kuitira kusango kuno kumavhesi wani waiendera kutoilet uko kana kuti kutoilet anoona kusati kwekitchen kwakawanda kuti nyange mumunda umu havana kuenda anomuona asi akanga akundipindura kuti kutoilet kunhu kuchena kunopfuura nevanhu kurodhi ina ndakuita shungu stereki nokuti aizonetsa ndinondaiziva nyaya ndikamuti aora iti ari ganditorefoni yangu nditese ndiende asi ndakatoziva kuti sekurudza vana vave mofuti mopi mumba imomo ndakatotora mombe dzangu ndikatoenda nyaya yangu yaite kuti ndikabata sekurudza vangu ndikavauraya ndine mhaka ndikabata mukadzi wangu ndikamuuraya ndine mhaka yakakurisisisa kuvana vangu vane dambudziko nyangoswa ndafa asi ndakunofira mujeri vanangu vachitambura ndonyaya yakati ndiite secret yangu ndege tisina 3-4 days amai vakabva varwara amai vakabva vaiona vari kurwara pane vapo vainzi akatemwa nedemo kudiwe kwababa Edward vainzi akatemwa nedemo here hamene zvainzi vakaitika vaenda kuhuni munhu aitema huni kudii nyaya dzacho handisisati nanyatsodzidzikisa mushemushe vaenda ikoko mama kunoona vatowirirana navo kwaidor amai vaenda ikoko vakasvika ikoko vaonanaonana ipapo ndakazofonera nababedor chinzi amai vako vaita vatadza kusumuka vangodonha vakagara pangu vakagara ipapo ndabva panobva ndaenda ikoko ndaenda ikoko inini kwaedward ndakasvika amai ndikati komurisei ndina ndikuudza kupera simba nedzungu hawo tagara paya tabva taronganya kuti amai tinina kuchipatara amai takabva tavatakura nemota ndatamhanya navo parisike tasvika parisike amai vakabva vabatsirwa ndibva vadzoka amai ndibva varara kunoko amai varara kunoko ndakabva ndadorara kuchina kumasoro ndabva kumasoro kuchina ndasi kutora amai ndenda navo kumba nenda navo kumba vandaronga futi kuti tichivatakura vaende manje kwadokta tatakura amai toenda navo kwadokta zvese izvi vaitotaura mameseji ndinawo avaitotaura zvese kuti twadzoka vamai vake vadonha nechihuri changu waitaura pafoni naivo sekuru Jovani vaitotaura zvese nyangwe ndikamuti anhasi shamwari ko ndeipi ndirare naye mukadzi wangu arimo mameseji nhasi katombondiedza arimo mameseji nhasi katombondiedza ndakarambira andakabva ndadzoka ndabva taenda kwadokta vatadzoka naamai tadzoka naamai ndakona meseji unzi twadase twadzoka ndadzoka naamai ndakasiya amai vandakumuudza mafambiro ndase andaita pane muningi wangu kutaura anonzi enu mwana wemukoma waamai vangu akabva afona kuna maiguru ake adzimai vangu inini vakabva vati ndiri bamini eni vakataura neni pavakandipa netiweki yakabva yakata munomisa netiweki mukicheni mangu ndibva ndamira ndakada foni yavanotambidza ndakati pini yenyu chine kuti ndana nenguva ndisingabate foni yavo kuti foni yenyu imwa zvakanyanya sezvo ndabva kure nenyaya yangu pini yenyu zviye chine ndaikanganwa ndabva ndapiwa pini mandabaya pini chingovhura ndikati pini dzose twadzoka kubva nenzi kwadokta muendeta naamai manje anzi twadzoka ndoheya meseja
ndese kumusoro kutona akawanda ndisati mwenyeona akawanda wakabva wandibvutira foni ndakangovatarisa ndikati ndipe kuno foni asi wanga kutoziva kuti handiri viske because ndaitobheja kuti handisi kuyarova wakabva wandipa foni ye wachingondipa foni ye ndichingoibata futi ndobva waibvuta ndakadini siiri ndibvutira zvakanzi apane mameseji anonditaura namama ndarikasi manga muchintaura zvakaipa zvakanzi aiwa ndakasana ukundibvutira sei kutanga rini zvakandipindureka mama ndokudzosera ndakati zvinofona handichakudzoserai mune chirimo wai mudada zvekundibvutira pandiri dambudziko newerei rekundibvutiriso ndobva tamira takada tiri mukitchen tiri ndakatanga kutoona kuti panapa pane zvakutoitika pamumwe wangu tiri mukitchen imomo tabuda mukitchen vatapinda mubedroom tapinda mubedroom ya ndakasvika sekuti ndanga aneta nemota ndichibva ndairi naamai kwadhokta ndakanda sekuti namwemisana bva ndarava foni yangu ndatinyatzobata manje ndada kuti ndichivhura ndinyatsoerenga chi handisati mameseji aya ndakabva ndavhura mameseji ese ndavhura mameseji ese ndakaona akanyorwa zvakawanda zverudo chete zvekutonyomba nehama dzangu zvese nekwavari kutoenda apa ndanga ndichitombonetsana navo vachiti dai pana ndada kubva nditsvaga kwekugara vanga vatoronga nasekuru kwekutonogara nemukadzi apa sekuru vanga vatotaura nehama dzavo dzekukaroi kuti mai tinoende kupi kuti memori butete mudzimai wangu ruyu aende kupi kunogara kukaroi achitotaura ega maodhi acho ndinawo achitotaura ega kuti zvino ndikauya ikoko ini ndiri munhu anodya nyama everyday munozondigona here achiudza hama dzasekuru vachitoda kuti nyaya unozoigona here ndimaiti ndiite mwana munozoigona here nyaya ipi vane mwana mucheche wamuri kufungidzira kuti ndewasekuru nemashoko andaakufungira asi pandakaverenga madhezi angu inini ndaona zvakada kuenderana handini munyatsomamesseji nemaaudio andakazoona inini ndatobva mudare navo anditori nawo maaudio akanga akutora nyaya kutoti nanatete wemurume uyu vanomuziva kumusha kwemurume uyu kwayo kuritoriko kwajohani ndokwaitotendesa mukadzi wangu kukaroi kuna mukoma wake variko nahanzvadzi yake saka munhu andakanyatsoziva pakutaura ikoko akatendera kunoku ndiana anonzi ana sine mandizoziva hangu asi anonzi ana iye hanzvadzi yajohani akatendera kuno ana ye saka vaititaura namaitino pese papo vachitaura zvese ipapo asi iwo nemukadzi uyu manga mune mhuri yakakura sei inini uyo anga atove chifoo akutaurwa ehe right mukutsvagurudza kwenyu vanga vatanga kudanana zvarini vanhu vakatanga kudanana ndaenda kusouth kunoshanda ikoko ndipo vakatanga kudanana nokuti murimo itawirirana zvakanyanya ndichienda kusouth mumwe wangu akati ndakatotaura naye ndada kuenda kubasa unosara here nemombe because nemombe dzatinadzo mumwe wangu akati mombe mukoma indi akuenda futi kuchi kubasa ndakatomati amai tibvi pakasekuru johani vatonokwanisa kusara chi nemombe ndakatovasira mombe dzangu sekuru johani vavo musha wavo uripo ndibadisa so wakatovakwa nemombe dzangu vachitakuita maricho ngoro yangu yamutonera pa yakasvika pakutofa vachiishandisa ndikasvika yakafa ndikaitora ndikasati baba vangu yakafa handina 3 months ndatoigadzirisa ivi izvezvi kutori nengoro yangu itori kumba kwake yandakatobheya yaanga auraya futi episode yacho irape ndakatoinamisa yatova right zvokuti ndokuisungirira ndokutanga kushandisa ngoro yangu saka iwo sekuru johani anogara kure sei panapa pamhira hakusi kure zvakanyanya asi sofa zvisezvi zvaitika makagarisana sei izvezvi handisati ndaonana navo zvangu handisati tombonana navo kubva pakaitika chi nyaya iyi ko mukadzi aripo mukadzi ndakamuendesa kumusha kwavo vekumusha kwemukadzi vakasvikozvitambira sei vekumusha kwemukadzi vakabatikana nazvo ndaofunoda zvinhu tagara vakati tete taurai tete vakataura tete vakabatikana zvakanyanya nemaziya avaiita murora wavo magariro andaita nemurora wavo asati atanga izvozvi zvatikuta nezvazvo zvechipfambi
asati atanga izvozvizvi vakamafunga vakarwadzwa navo vakatanga kuchema vakabva vazonzi neva ndaiti sekuru vaya aiwa nyarara unozonozviitira kupi mbakwenyu izvozvo ndikabvunzwa zvakawanda kuti sakana iwe honaka panapa une vana ndakati zveshuwa ndine mhuri ndakabvuma ndine mhuri ende pano handisi kuzoregedza kupota ndichiuya ende zveshuwa ndichange ndichitopota ndichionana naatezvera vangu ndine vana ndine mhuri atezvera vangu handivarasi nekuti handina dambudziko navo handine dambudziko navo mudzimai andakanga ndatora iko saka kuri kunzi mudzimai uyu aona vhidhiyo kana kuti ari ikoko azoitawo dzimwe pfungwa akauya achiti ndoda kukumbira ruregerero ndakakutadzirai murume wangu munoti chii ruregerero rwake handirutambire bo anenge amunhu achinjazve hapana paachachinja pekuti inini ndagara 2 years ndisingazive mukadzi wetingoti 8 months dzandakagara kubasa ndisingazive mukadzi ndichizvichengetedza ndichava ndichiona mukadzi wangu orara nini 2 weeks pandakutoti pa 2 weeks paipa ndakutanga kunyasoda mukadzi 2 weeks dzese dziri kunyatsotandara pa 3 weeks ndopatatanga kuti takutanga kunyatsofara nemudzimai wangu uchitaura urwere otaura urwere ndakatoudza hama dzake munin'ina wake nemukoma wake vakati hakuna zvakadaro zvinorwadza zvichipera skwere sebvwa daro zanzi andorwadziwa kusvika tadhonza abata pamiri azvara futi ndakadambudziko riya se rapera because achichiberwa ndo mwana avepo saka nezvimwe zvinhu zvangu zvaita se zvanaka takagara kubhirida akati hakuzi kupera kwadhokita kwese ndaiendesa padambudziko rese kwadhokita kupi kumaprofiti tichibatsirwa dambudziko iri achiti harisita se harisi kupera asi ndakazomuti kotooneka dambudziko racho ndakaona pasina pasitorina ropa achindinyepeya ndopatakazotanga kunyatsonetsana ipo ndaona ndaona iko papi manje ndochiziva zvipi right mamwe mashoko amungade kutaura kwaari uyu mukadzi uyu ndeapi pari zvino mukadzi handina chandinoda kutaura naye ndingataura naye nezvei pari zvino pamwe zvichidaro kuona wakada kunzwa kuti mune zviri pamwoyo penyu zvamungade kuturura ndizvi inini ndizobatikana kuti mumba mune mushonga izvi zviri mumba nezivo chaiye ndichitomufonera ndichiti shuwa here maitinounza ndikuona mumba muno nekuti ndai ndakapfugama ndikanamata mazuva aenda pamarwezi ndakapfugama ndikanamata ndikangosumuka ndikamira zvaindinetsa ndaingonanga pane mushonga saka ivo vari kuti chiine mushonga here mishonga iyi vakingava kuti mishonga iyi munoiziva ndakati ko teniki iri mukagaba zvakanzaiwa teniki munoita senini munoiziva ndakati makaitenga rini handiizivi zvakanzi andoiziva ndikuti ko zvimwe zvakangosungirirwa zvakawanda wanda maiti mushonga tokasungwa pane chigaba chakabva vasiya vakanda pamubhedha chikutonhuwa ndakatombosvedzawo munoisidhi wangu ndati ona chigaba ichi chine bepa sezve asima zvirimo imomo ukarivhura so rinobudisa hwema mune tunhu tunenge tuwaso maisaenda mese uchechere taienda tese taienda tese apa vakanga vakutopota vachiramba kuenda neni kunoereswa ndabva ndaona futi nini kuti ndakapota ndakavafosa zvakanyanya nyaya yangu handibude bhobho pakuti kana atezvara iwavo ndoenda vanoenda ava pasina mhosva inini ndindetezenzi ndine mhosva vatiza pamba nekushushwa vachindinyeperera veida mutema nedembo rekuzodai iva nenyaya dzani ndaitoti ndikanetsana navo ndotovati ndiri kuziva pawakatsika ivo havaiziva ndiri kurevei ndakatopa muenzaniso ndakatopakaya vamwe ambuya ndikavati pane munhu ndakapa muenzaniso ndisiri inini ndati pane munhu ati anogadzirisa imba yake ari kudai nekudai dambudziko nai naromba zvakanzi munhu iyeza ane chikomba ivo vakagara zvatakaita izvi naambuya vava vakati munhu iyeza hakunomubatsira kwako heune rudo naye asi munhu iye kugara kwavo kuchatonetsa bhozi mukadzi ise ari kutaura mataurira ane chikomba bhozi mukadzi akabuda pachena akati no inini ndiri kunetsa sana zviri nani ndibve pano kandabva pano ndichava hangu wekugara andimoti saka patakapa mbuya nenza musoro zvakanzi mukadzi yada kutsvaka pekugara chichengetwa nani nevana mukadzi ane chikomba iye ndakangovatarisa mumeso bva watopusa pusa kunoti
vari kuzoti nyaya yangu handiti muri kuona saka nayo nyaya yekuti ndakati shaza kuti kupapi manje kuti izosvika panyaya iyoyo kuti ndisvike ipapo ndaenda kumasoo ndichienda kumasoo ini ambuya vangu vakandifonera saka ndiri kugara sei nemwana wangu kuroti anga atotaura kuna namai vake kuti ndikushushwa ava ambuya bva vafonerawo amai vangu zvakanzi vana vari kugara sei amai vangu bva takagara mushe amai vangu zvakanzi ndemunoona vana vari kugara zvakanaka here apa isusu tanga tatobva kwasekuru kunogadzirisa zvinhu zvamunogara zvakaita sei zvakanaka nenyamatambudziko ndakazovaudza dambudziko raitova nemukadzi vangu ipapo kana kupesa paidi kutaura handiti muri kuona mukadzi wangu yanedambudziko raive naro papi ipapo saka kupesa paidi kutaura vatagadziswa nzi asi sekuru chaivo nambuya vakati inini inawe kungoti mese muri ana baba mese muri ana amai asi mumwe nemumwe dai aenda pachigaro chake mukadzi akaenda pachigaro chekuti mukadzi murume onyatsogara pekuti murume munonzwisana kuti mugare zvakanaka asi kana makadaiso zvinonetsa saiwe mumwe iyoyo muzukuru emunogara zvakanaka iwe noleje ndamugara zvakanaka zvakanaka nemukadzi takabuda ikoko achiti alright pachikuru musi iwoyo amai vangu akabva vafonerwa ndiye musi wekufuna nambuya takufuna manheru china chitangazomira masoo bva ndauya mangwana makusina chibva taenda kwasekuru tichibva pana amai vachibva vasvikawo so ndafunirwa naambuya vako vari kuti mugere sei ndakati aiwa ambuya apa ndakambotaura navo ndichiwadza dambudziko remwana wavo ndozi kuchipatara akanga vakuramba kuenda aona kuti ndikufaswa mushonga asi handina chirwere ndakatoenda kumaprofita ari kuramba ndanga ndafunira ambuya ndakati handichaziva kuti ndodii manje wezi kuchipatara ari kuramba kwadhokta ari kuramba timishonga chiri kudzemisa ropa twacho ari kuramba saka ndochidii manje saka ambuya ko wadii kuteererana nemurume wako ndovakudza chi mwana sana pawakazova amai mandakati ambuya ndakavaudza dambudziko riro ndakasangana rese iwo maitino wabvunzeya mukadzi wangu wemwoyo ubvunzei maitino havana chavakadaira ambuya vakabva vafona mama vakagara besi mama ndakanguvataurira ndakati zvakada nyaya panapa ndigere mushe ndakatochema ndari pano zvakaoma maitino ndaparapa zvakaita sei zvinomabatira vakundiita kunge tine mwana mudiki izvine zvakaoma ndakatochema pamberi paamai vangu saka zvadaro papa ambuya vakabva vafona tiri pakati pekutaura naamai nemurova wavo tiri pakutaura ipapo zvakanzi vakabva ri naamai vangu mama ndakazvabvunza zvanzi kudii titori chese zvakanzi regai ndivapataure vega vakabva vapa maitinofoni maitino vachinzi iwewe siya vana 4 vesa vana 3 uya nemucheche chete uyakumba ndaambuya yangu manje waitidzoka kuti kumba siya mwana mucheche maitino vakabvuma zvese pafoni maitino ndobva yakata foni yobva tagara takati right saka todii zvakanzi mama vari kuti ndisiye vana ini ndiende kupi kwavari ndati hapana chakamboipa asi haungobude munopa wakauya iwo wakasvika nekuhama dzangu tinoenda nanasekuru oneka sei unooneka vakatoratira zvekuberekesa mwana zvese vakabereka mwana wavo vakaramba vakangomira so ndakati handiki ndakati asi maitinoka vana voita mherere here iwewe uri mupenyu baba namai vari kuti ndi mupenyu vana vari vapenywa maitino vakabva varamba vakangomira ipapo kuti amene chindisada zvauri kuda iwewe handina pandiri kukutungamirira zvakanzi inini zvangu inini zvepanapa chaizvo muri kungoti munondinetsa ndanga ndarwara vachindibata rafu ndikuda izvi vaindibata inonzi rafu nefulu pane fulu iriko yekuti ngosakana simba zvese musana zvidhonza ndakarwara vamubata rafu ndakatotaurira iwe sekuru vafi ando zviripo zvava zvinoita zvakanaka angava vanga vanechi zvavaitoitawo zvavo rati zvadaro paya tiri mumba imomo naamai takatsana toita sei mukadzi uya manje tikungobvudza akamira zvakanzi inini zvangu zvone tingofunga zvangu kuti ndeni namama hazviite zvina nangu ndichade pekugara ndogara ndakatsikana ipa uda kugara kupi zvaka ndotsvaka pekugara ndati unogara uchitaura nyaya yako iwewe unogara uchindiudza handisi kundosungira plane asi kuti ugare handidzi iwe unenge uri mumaoko angu sauda kugara ipapo
tofuna tiende kumba kwenyu totakura zvinhu zvako zvese ndinozisiya ikoko woti zvinogara usiri mumaoko angu indaniwaninyaya kuti panapa ndibvise munhu ari kundiitisa zvokuti ndozoita mhosva yekumuponda kana kuti kudii ndakati abve pano ari mupenyu achifamba akaramba akangomira kusvika akati vana vangu ndoshoko raakataura akati vana vangu kana uziva kuti mune vana pano gara kana uchida kunooneka ngatigara bva tagara tagara sekura vanga vakupota itoya panapa indaenda kumasowe ndichienda kumasowe iwaisara chipinda mumba mangu vachidara mumba mangu chine vachidaro saka namumwe musi manje indichizviziva zvesezvo ndikuri masowe kundaitoti zvinezvamo zvavo kuti ndikudze vamwe vangu zvaindirevera mumwe musi takatodzoka nababa panapa varitorimo handikadza vanhu apa nyaya yangu murume wakapukumuka apa hatina evidence ndadzoka ndikati handina evidence murume uyo ari mumba umu akakurira ana baba vavenga vechikuru nemuna baba vanhu ekuti akakurira madzibaba vandinawo panext pangu vanonamata navavo handina evidence kuna natozva ndibatwa nemhosva akapedza ndisiya zvakadaro akapota achiuya pawindo aiuya china chega mumwe musi akabva akasika usiku saka akasika kudaro maitino mukadzi wangu akabva avhumuka zvinoita mwari so wandinonamata inini akavhumuka zvakanzi muri kushedzwa namadzibaba ava vanondishedza evhuri china tichina kumasowe pakavati ndiri kushedzwa namadzibaba ndakabva ndavhura windo ndakaona exactly sekuri Johani vakatomira pawindo zvavo kuti ndibude ndiende vapinde ndichibva ndabuda panze ndakabva ndapinda mudhaining iri dhaining yandiri kuona rine matails machine ndapinda imomo ndichidongorera pawindo ndakabva ndadondokepa munhu awanda kuti kusero saka handina kukwanisa kuzobuda ndakapinda mishinzi ipapo pandakadaro ipapo ndakabva ndabuda ndine kademo kanogara pasi mbedha kekuti uripo nekuti kana panze pangu hukura enda ndinogwa dzakawanda dzikakura ndobuda ukatombava ndakabva ndabuda panze ndakabva ndasvika munhu yadzi atiza ndakashedzera mbavha maposera akati wapapi abva atiza abva aenda iye wacho ndaigara ndakamisa apa pangu apa tasandifungire ndaitomuchengeta haana kana chunhu ndaitomuchengeta akandidzati handina kana mafuta kana chii ndaipa bhagidhi rechibage tondegese kwatinoenda tonoshanda basa redu kana kurima ndopatendera zotenga chikafu kuti asanyumwe ndimubati ndenyaya yaiye ndoyo yainge ndinayo ipapo saka tagara futi achingoya pawindo ndichinoona mukadzi wangu ndichita kuti ndisekuti ndoona ndiri kuona pawindo mukadzi madere yaingoti ndomoziva kuti ndakada kuti ndibvunzirudzi zvakawanda nenyumwa aingoti kusii vachinyepa bhozi vakanga vakunyepera vamwe vanhu vavainzwa kuti vanoba ndikavamhanyisa bva vachinditi ndinhingi anotora ndatonzwa kuti ndiye ndakanzwa kwachitaurirwa uku handiye anopedza huku kudi yanga ida kubira huku ivo variwo ndichitovaona saka na last day randazopedzera kuona sekudhwani panapa vakauya handoendewa ndichivaona ndichivamhanyisa ndichiti mbavha vakauya ndibva vamira pawindo handinikuteereza saka mira pawindo paya indiri pamba pangu zvangu ndiripo ndirinomba ndibva ndadai so pawindo so vandana paine munhu handina kushedzera bva ndabuda panze ndakaita madhiresi ndakanyarara ndichida ndibate munhu neasomurwisi apa zvakaitika ipapo imbwa dzakahukura apa pekupedzisira apo panga pava pechi 2 ndichada pekupedzisira pandavaona imbwa dzakahukura imbwa dzahukura ndava ndasvinura ndobva dzanyarara ndobva dzahukura ndobva dzanyarara ndobva pachihukura ndinotoziva kuti iya hukura imunhu aripo handiti ndobva ndabuda ndakatoita samawindo mese hamuna pano ndobva ndabuda panze ndakabuda ndisina kana wiponi because kunze kwangu akutoedza kati akwachena inezvi hafu 3 kuma 4 vanhu vakutofamba pandakabuda panze ndibva ndaona chi ndakatendera kwesoko ndichisvika padaona munhu bona apa pagadhi rangu resecurity ndakaita paseri pakana nemugotu kukuona kuti kune gedhi racho kune gedhi rangu ndipanaona pakamira munhu ndati kumakuru vari mukuitei ipa handifunga pane munhu because hana yangu inofamba rwanda ikwanza kumerera mumusoroso ndakadambura chidhina ipa pakona bvaita 2.5 ndakamuda so kuti ati ndiri kumumhanyisa ndibva amhanya kuenda kuso zvete pakamirova pakona apa bva todona
aibva donhera ipapo. Saka ndakabva ndamupotsa manje. Vandamumhaisa gedhi nendakavhara. Ndobva ahakira. Vandamupotsa futi. Vandasara ndisina dombo. Ndobva atodambura chibhachi chake bva tase. Akane bhachi rakachenukira ranotoziva riri mumba make izvo zvikati ndinotonobata. Bhachi randitaura ranotoziva kuti yeye best friend yangu ari sekuru ari paside pangu chaipo. Ndobva ndamumhaisa mamhanyiro, mafambiro nemaredero ndinomuziva. Sekuru Joan. Ndamumhanyisa ndada kuti ndimubate ndakanda nechinyendi chekuti ndofa naye ndakamubata asari mupenyu. Ndakamumhanyisa tandasvika apo paranga apo. Ndasvika paranga ndakaona ndakatsika chidombo. Ndobva ndachinhonga. Ndanhonga chidombo ndobva ndamutema musana. Ndamutema musana ndakaona kuti munhu ndakachishedzera kuti mbavha tinomubata. Uye ndakasvika padhuze naye asana upo. Ndopamwe yanhu ane banga semunhu ari kubata chivindi ari kugara ari pachivindi. Ndakatanga kuti mbavha. Vanhu ndovhora kumhanya kubuda. Ina ndilekisa kuti kumhanya. Ndakati yara nomusha mubhuku randiri vandiregerera. Saka ndapatanga kuti bese ndakabva ndakasoti munhu ndiyo ndisvika padhuze naye. Ndati bari sekuru Joan amudaro Jonzo sadaro so. Jonzo ari murodha akukwidza kuenda nosoko kuna Edward ari mudust. Tasvika kugedhoka rake kupedza mudust inokwidza kuenda kwa Drake mudwag farm. Achikwidza kwekwe. Sana akukwidza achimhanya kwekwe. Vanhu vanga vabuda kumakuru. Vakanzoenda nyara ndakutaura kuti Joan. Vakati akasi vanhu vaakuziva nekuti bhozi vaiziva kuti Joan anogara pamba pangu kuti shamwari neshamwari. Saka pane wandinowirirana naye anonzi Bright Chengausi. Ndakati kuna nati mhanya kuno. Muzuri kuno mhanya. Ndakatanga kumhanya. Anosana bhuti matombo vairwadza. Ndakatanga kumhanya muside muzveti. Brady anakwanisa kubata bhozi wangu wakumberi. Akamumhanyisa kupinda maEdward. Brady we. Kusvika atadza kumubata. Imbwa yangu dzimbwa dzangu pane imbwa iyo kumba kwake inotomutera. Yaitofamba iri paside pake. Uye ndakatanga kumusaidzira. Dzinomuziva. Brady akatonditi iwe munhu uri kumhanyisa kwa ndiJoani. Nekuti imbwa dzako dzitoterepo. Saka munozokwanisa kuwana mukana wekuvabvunza here sekuru Joan? Sekuru Joan ava ndakazodhilewa ndiri kupi? Ndiri kwese kokoko vanhu vakunditi pati munhu izvochiwanisa kungoti ndiJoani. Munhu wese kumakura wese akatoti ndiJoani. Brady asati ataura kuti ndiJoani handidzi aitotya. Vanhu vakatanga kuti iwe ndiJoani nembwa ichena so yakachenurukira so ndamona ichitomutera inonzi boyika imbwa iyo. Kwandiri kubva naClevis andakwana gumbo ndibude panze muzungu. Ndati mazoise ndinouya wani munongovhura doni asi chii? Zvakanzi handisi kumbokwanisa saka newe uya kwakachena. Ndokubva pano kwakachena sei ndiri kuona bhutsi yemukadzi wangu yapinda imomo asaina kubuda. Takaramba tichingotendera ipapo tichingoramba tichidarana kusvika vazonditi aiwa ona ndakati kwatochena kuchingobuda titaure nhasi chii vatikule hamudaro ndichichema. Ndakati kana kule muri kuti mwana wangu oita mabayo nekuchema imi maiti nomunavo kunoko. Saka mwana ari kuchema ndakati wozi kunoku ndinga ndatofonera hama dzangu nehama dzavo manheru ndine munin'ina wangu ndichizivisa ndo zvandasangana nazvo kunoko. Ndakati manje ndochidii manje mwana ofa here zvansekuru aiyo iweweka pana naEdmo hapana chatinobhotaura kutaura shamwari yangu andina nayo iya. Ndisara wega titaurira. Zvati pana naEdmo hapana chatinobhotaura. Ndasamuda titaurirane kuti chii. Zvanzaiwa titaure ka because mwana anokuvara. Ndati mwana anonzwa mabayo ofa imi maiti nomizva kwavari. Zvanzaiwa Edmo ngaabve titaure. Ndati Edmo naye bheti seberea. Ndobva vasuduruka. Ndobva vadzora izwi. Ndakavarekodha ndakati varekodha zvese zvifuna ndakazviziva. Zvakanzi iwewe zvoita ine zvikuramba ushedzesa. AnaEdmo vane makuhwa. Vane makuhwa naEdmo. Iwewe maiti nondurukidza kwavari. Ndine kwandavaisa. Chienda unotora mwana. Iwe watora mwana woya naye kuno kana kutuma tini. Mwana ndomuendesa kuna maitini. Ndati sai muri kudza kwavari imimi. Mavaisa kupi? Kasava mukadzi wenyere kana makuti linomonditi mukudza kwavari panzvimbo kuti mutotigadzisa ndidzokere nechi nemukadzi wangu. Zvakanzi atova mukadzi wangu. Vakatoti atova mukadzi wangu inini. Iwe chinonotorani mwana auye pana amai vake. Ndandadza ndafonera hama. Zvakanzi chindiva nhamba dzaamai guru kudi apana mai guru maaudio ndikuona futi vari kutoziva chi nyaya yese. Pana mai guru ari kuziva nyaya yese. Pana mai guru wangu. Zvadaro paya ndakampa nhamba dzekunyepa ndichiti paanenge achida kufona achabuda pachena nyaya achataura nyaya ino anonyatsonzwisisa pa. Takataura tambachitaura vakudadauro vachida kunyengetedza. Ndakati aura tikule ini ndega ndichimirira kuchena titese titaura kubva na 4
kwakachena kunze. Makamira ipapo. Ndakamira ipapo neshamwari dzangu mbiri idzodzo. Ndabva ndatosvedza bamukuru wangu panext. Bamukuru bamai kubva vauya vandavaonesa nyaya vati alright. Vakatombobuda panze mukadzi wangu kuda kutiza. Kana akamira kugate tavharidzika akatomboda kutiza. Vakomana pa vakadai vabva adzokera mumba. Tichiona zvedu ndichiti inini ndaida nyaya kuti mukadzi ndimubati ndisave nemhosva kuna naatezvara vangu. Inini ndigoramba tichidanana naatezvara vangu. Vazive kuti mwana wavo chete ndiye ane mhosva mukwasha haana dambudziko nemwana wavo. Saka pakuzobva ipapo manje nyaya izvezvi yapapi? Pakuzobva ipapo ndakatakura mukadzi takagara dare. Iye akatoti mukadzi ndewangu ndomuda. Pane hama dzese? Akatara tiri tega hama dzake kubva kwamaponga. Akati mukadzi ndikumuda. Tikati tisati nachatinotaura nemukadzi tinoita mhosva. Hapana chatotaura nemukadzi wangu inini pasina hama dzake. Pandakati saka nemimi kana muruda mukadzi takuchisimuka unotora naatezvara nokuti ava vatizira kuno ende murutovada tovaite mudzimai wenyu. Ndo zvakaita tinotora naatezvara uko takasumudza nenyaya iyoyo kuti ari kutoti arikuda mukadzi wake sana handi munoona pane mwana wenyu. Imimi chii chamuri kuda nokuti pakugara nemukadzi tinoziva kuti mukadzi anoroorwa anobvisirwa pfuma woita sei. Hapana zvimwe zvamuri kuda here kuripwa pamusana pemhosva yamakaparirwa iyo yamakatadzirwa? Zviri zvekuti kuripana nditi ndiri munhu wenyama asi Mwari wandinonamata inini ane mhinduro nazvo nekuti ndichandiri kutya izvezvi ndinoripwa. Murume uyu ndaripwa still ndopiwa mombe kwakazondibira mombe dzacho because atonembiri yekunzi anoba mombe dziya anondibira chandipa chiya anonditorera sana kuti ndigare zvakanaka zvangu. Ndenge ndisingadi zvinhu zvokuti ndiswirondetsana naye zvakanyanya sevanhu vanogarisana nekuti ndakatadza kuti mutema nedemo inini nekuchengera mhuri yangu. Aiwa tinotenda maita basa nenyaya yandiri kutya futi inini. Pandakaenda kwana naatezvara ndingenda kutobvunzwa vakuda kubvunzuridza pfuma. Kana inini ndinozoita loss mupanzo ndonazoita loss wakuti chi kuti tipei pfuma yedu. Ndinoona kuenda mudare ndaenda mudare nyaya yangu ibva yabuda zvakanaka ndobva ndapiwa indoripwa kuroora kwandakaita mudzimai wangu ndizvo ndaripwa inini ivo vachitanga yavo. Apa pfuma yavaibvunza ndeyekuti chi kuti hamuna kupedzisa? Uruziva kuti hamuna kupedzisa here kuroora uruziva here kuti magariro amai awakaita nemudzimai wako zvimwe izvi maishanda mese zvamakashanda mese munosheyana. Saka vanga vakubvunza kupedzisa pfuma vasina kugadzirisa iyi iripo iyi. Inyaya iyi ipapo vakangondipandukira 2 minutes vakutoti sana kurambira mukadzi here tsamba ndingini mameseji. Sikana inini ndiri munhu apererwa neawandirwa zvina amai vari kurwara ndakasangana nedambudziko rakadai zvoti pamwe ndona zvimwe kutokanganisa kutaura nenyaya yekuti ndiri munhu akaremerwa ndiri panguva yakaoma kwandakatobva nenyaya kure ndichiti ndibate zvandakabata izvi. Sabari zvino ndiri munhu aremerwa nedambudziko mai roti one mukadzi ndamuendesa nditi amai futi vari kurwara ndakunzi mukadzi ndamuendesa chete ndisina rimwe dambudziko iri anenge risina kuremerwa zvakanyanya asi nyaya yekuti manje amai manje vari kurwara. Ende ndinotanga kufambira nyaya dzekuti kupi nekupi tenda kudare tosvika amai vangu apa vari kurwara. Ndo nyaya izvo zvakandimisa kuti nditore tsamba. Dai tsamba ndakatomhanya nayo kudhara. Wozi murume uyu ndakamurera kubva kudhara. Kana dare raito zvongonorega kuti zviri pachena. Ende akabvuma mhosva yake. Asi ini nenyaya yekuti amai vari kurwara. Amai vari mumba ndichitongwa. Ndo nyaya iri kundishungurudza pari zvino. Zviri zvenyaya chaitona kudzonyatsofamba nayo kusvika kwacho chaiko. Asi pari zvino ndakaremera. Aiwa maita zvenyu. Tinotenda.